Mm, aishuwa akaratidzwa spade. Yes, akaratidzwa musanganiswa wekuvhengedzera, kupaparika, kubabaika, bvepfepfe nemusvaku musvaku. Vamwe vakasonesa mayunifomu vakashaya mukana wekumira naye. Nekuti zvekuti unonzi ani zvakanga zvisinei naye. Shachiwe, yaya, malevels anga asiyana, pane vandakasvodera. Aishowa haisi mhando yamungapodera. Aiwa vaenzi vakaratidzwa munyabvurira. Dzungu bvepfepfe vakaratidzwa spidi. Jani saka akwa madzibaba chipanga. Panga pasina umwe watingananga. Aya, spidi akaratidzwa dzungu. Mazimba makaratidzwa munyabvurira. Zvaiva zezuva rimwe chete asi Ben akaudza Sahwira kuti usandifonera futi. Haitoda serious ukavhiringa munhu ainge achakupfuura nepfuti. Komiki pavakalenda chiso chakasara chakati mbumbu sevazorwa palenda. Ndikubikireiko ungada here chibaba masvada? Mbatya zhinji dzaaida kutambidzwa kana regali yavaimupa chete zvakatozorambidzwa. Nekuda kwezuva rimwe chete umwe munhu anonotsva chete madhirama ndezvekustream. Amai vaingotipfuura nekuno mwanangu. Wakura iwe hazvina zera wangu. Geto yuti right mabhaiza chief pamatoti. Speed usataura zvepamaloti. Paida vanosvipa paisada chirungu chokutanga wafunga. Chachief Ben chavaitanga vasunga tsinga. Aiwa, vaenzi vakaratidzwa munyabvurira. Vaenzi vakaratidzwa kuvhengedzera, vaenzi vakaratidzwa dzungu. Vaenzi vakaratidzwa kupaparika namambo. Kuramatunu ndiri nyanzvi yemanzwi nemusikanzwa. Chibaya semunzosvikiro chati wedzinoti mambo. Mau.